Right, ngatidai so vari mudare macho apa kozoti mhuri yacho vagara vari mudare dzawoita kuti mupinde mamambo uyai apa chaipa imi murimo mudare garai pasaidi papa mambuya munoma kana mamuri kuengana muri kudzese uko garai papa makabatana ipapa charatangara kudare ini chazotaurerei tozomunawo touya munenge mune dare rechapi asi mukatanga kutaura ini hamuchisina basa rekuita handizvo tinoda kutsvaga chokwadi pakati chokwadi ndechii uye urwere ndeurapika isina kutsvaga chokwadi asi nawo kuti mambo pane pavanogumira panoda kuti zvivhuriko zvinhu zvisikuitwa zvinoda chiremba saka mauya mudare chipira chiremba kuti tione kuti ndezvipi zvinoda kuti zvibatsirike Sabe, Júlio? Onde você vai se comunicar? Mas viaja, espera.
musabvumiswa musingazivi nezvamunonzwisisa sabhuku aripo sabhuku ndoriwana sabhuku sabhuku baya mune muchabatsira inoziva nhau dzemusha mavo uyenjepamba since vari vapuyeri mumabatsira asi mbuya wamudzimu unotanga kutsanangura zvavari kuoneswa kuungana kwaita mhuri kuti dada vakamboungana kudai shii toita kuti vanhu vakuru vaungana nauya makadaende kunohambira ingano yekunopumhana kana kunongedzana umoyi unzwisisa asi hazvisi kuvanhurume ba zviri kuvanhukadzi anorizwa kuti muroorwa ngoziwo nekubata kwawakaita ushereketwa ubatwa ungodai nekuroya amweni izvo ndoricherechedza ndoritaso mupwere wakadai nekunofukidzwa njira dema ndori kutendekwa hai uri kuzi waitei waroyamba mwana wako iyakazve bambo mukuru uyo ndiri mamuna kauye kamudai aiwa hatiyo nyaya baba hanzi yamuteerere muri papa chete iwe wauya nehanzvadzi yako waroya mwana wahanzvadzi wouyu kuti makarorerana makatorana mabondwe munamata John Marange wakutorana pagadzingai so ini vanokutarisa kucherechesa uri beuroni muzvara ndikubewa asi mupwere ungoshandiswa kushandiswa kwake hakuna kungoshanda pamupwere wake warupe wakapwanyiwa mwana wakafamba pangani mupwere so murume ndiwo wakatitaura ngano iyi hanzvadzi ndiyo yakapuma ichirwira nhau yevana vairi vakarohwa pamurume anova ndiye mugwasha imi murani
sekuru Mzanzi. Inini ndimukoma kune ava. ichizwa kadarire wapwere kana ndiwe mpwere wozwa kana uye wapwere wako kuti mai ake kumbereka chavana kubvira batwa uro iye ndiye onzi ndiye watanga kunoroya buriranai vana vanyamunhu batanai zvanza kana musingabatani zvanza mubuda mudariramo batanai zvanza wakamira chechi wakumusha kwabereka ako wakanotsvetwa ndiani akakudhura azi kwakuti wekwako wacho hakuna kumiririra hakuna kavanobata chii kusina chakadaro uyu ngaatsvage chiri mukati memusha wake muzora ndikureva uyu ngaatsvage chiri mukati memusha wokwake ogadzirisa zvineswa zvisinei neakarabwa kana kubatana neana tezvavo unonzwa iyo sekuru nokuti asireuka ndiwo atanga ere kufiwa nemwana makuwa mangani ari kushamiri ati makuwa mangani saka ari kuzha vake achizha vako futi iwe ogeswe kunyama ogeswe jambo munyama iwe mhepo yawakapfekedzwa ina kunaka uri kunzwisisa ngoita kutendekwa nokuti kutanga kufamba kuno kuti ndikupera ngekuti pai pano uende pane rimwe dare handioni uroi kana kudeketera unzwisisa awa ndiani maiyo mwana waroya uyo unotii nazvo imi makanororana zvakare muri vana vagadzingai kuti uyu mwana wababa ndiumwe kwakuti vakadzi vanga vari pabarika wari wairi kwakubereka morwa godo raana amai akateera umwe mbana wakamuteerere wakamuteerere asi wokupwanyira vana ana uroi wokudya vana ndinopika kudaiwo endai kana kuchione kuno vanonesa girazi hatsengi vanhu asi mufiti uyo ngaagadzise zvemusha wake uyo murumoyo posorwe atsvage zvemukati memusha wake agadzirise chiri kumwa ropa chiri kupedza apwere chaari kutiza mudari unzona ndikureva ngaatsvage honyeri mukati memusha wake iri kupwanya saka ndauzoti asiye watanga guva rokuti iwo nhasi wose ndiwachirwa mwana pisai murume musarwe vana vanyamuna tina matare mazhinji asi wogeswa nyama musharukwa iwe mboston uyo asingaziwe kuhamba kao handi ndizvo uyo asati auya hausi kufirwa ngana hausi kufirwa nani zvakazotanga kuuya uyo atanga ndiye akatanga nokufirwa nani saka wati wo wafirwa uri muroi uyo afirwa saka ndiwe futi zvakare watsenga ina handina kumupfuma wakanomutsvetere ndakamutsveta nenhau yekuti akapiwa tete mumusha mavo wakunda vakadzoka wese wakarorwawo mashure maviri wakadzoka wese vari pamwe saka tete aibvisa kuti iwe watora munhu wangu akataurere tete wacho wauri kutaura tete akataura panani akataura matinofamba anoda kuti abude pamunhu achitaura kwete zvenyu zvokuti maenda kwamafamba ndikutaura kuti tete akabuda here achitaura kuti inini ngaadzoke anasikana onzi ko wana wasikana wamwe wakadzoka wamashure wakadzoka nei isu arisiro dambudziko rekuti kana mumusha hakuna musha usina gonzo kwenye hakuna wakadzoka kwarume ndiwo woga kana kusina inini mangu chaimo hamuna akadzoka ndati ndiwe woga kana kusina handiunzwisisa mpwere ndati tsvaga chemusha mavo avo tsvaga chemusha asi kuti uyu mupwere murandakadzi uyu kuti ndiye wokutsenga apwere zvandinambira ini nyaya yangu haisiri yekutsenga wapwere
naye ende ndinoda kuti ndiuye mudareba uyu ndine nyaya yangu naye yake newabereki wake nokuti akapiwa tete ari kurwisa kuti wakatora mukadzi wangu waning'ina wake wese wakaroorwa mashure ari kuramba kubatwa wakadzoka wese wari mumusha waning'ina wake wese wari mumusha saka inini handisiri kumupuma kuti uri mureba inyaya yekuti inini ndakatora munhu watete saka tete akuchidzorera kuti iwe unza munhu wangu kwete kuti akayawana wana vakatanga kufa mumusha mangu ndewake iye iye ndikuzvinzwisisa muzukuru kuti vana vakatanga kufa ndewake nhasi tingaunganidze kuti wapwere wari apa nhandi waida kuti zviende panani zvakatangira pamwana mukadzi pamukadzi mukuru haana kumbofira ndati ndopa waida ere kuti zvitange zviambire aiwa saka usati handisi kumuti muroyi nokuti uri taura kuti zviri kuzi iye ndiye akatangira mhepo uyu ndataura dareke remhepo iri paari inoda kuti igezwe hanimurizwa asi padare rekuti ndiye uri kutsenga apwera hapo ina handikoba ipo papa saka handisini ndataura sorry saka ndanga ndakuisa pasipo mandisa pasipo haisipo ndizvozvo ndakati munhu watete tete akati ndiruda mukuru nokuti anga akaendesa una tete akazodzoka saka tete akati ndiruda munhu wangu saka ndakamudzorera wamba kwawo hanzvadzi yacho iri kupo hanzvadzi iri yapo makamupa tete pamusoro hatina dambudziko natete hapana dare rakambogarwa rekuti tete vanoda kupiwa munhu uyu mwana uyu takamuendesa kwatete akumbirwa nemazukuru kuti tete varwara tipeiwo mwanasikana anochengeta tete nekuda kwekuti varoora vakagezesa tete tinozoda kuripa ndo pakatora baba akati iwe musikana ndiwe wati kurei chienda kwemkwashako unochengeta tete ugezese tete pakashayika tete musikana akabva adzoka zvake kumba adzoka kumba isusu vana baba vanopinda kwamarangi adzoka kumba uyu ndobva anyenga uyu ndobva waroorana ndobva waita vana ndofunga kuma8 vana vapenyu i3 vamwe 5 vamweni vana venyu imimi vari kuwaka nokuti waning'ina wake vari kufirwa nevana here vaning'ina vake kutofirwawo zvokuti kana patoita dambudziko kwete kuti vari kufirwa nekuti kumhuri kwedu kune problem kumhuri kwedu hakuna problem uyu ndiyega akatodzoserwa pamurume umwe akatofirwa nemurume umwe atori kumurume ari kunyanga atori nemhuri kunyanga handisi kuzviramba hakuna musha usina kuti kana mhepo dzekumusha kunyu dziriko dzinogariswa nekuti uyo nemhepo yekwake inoda kugadziriswa ndizvo iwe mupambo andowariswa unosukwa mhepo asi pakupwanya vana iri kundirambira kuti uyu ane mhepo inotsenga mamutsa kana kuti zvidhoma kana zvivanda zviri kupwanya andoruzwa iwe ndiwe wanga uchiti wakaya mwana wauyu ndiwazvazi nyaya yakanyanya kuurira ndeyekuti mwana wemuzukuru ava haasi kugeza kuenda kupiriod saka ari kunzi akasungwa neava because akambogara nateta ndo nyaya yatanyanya kufambira pano yamunotitsanangurira kuti iye here akasungwa kuti uyu asaende kupiriod kumwedzi akura sei mwana ari asiri kuenda kuvanhukadzi haisina wekusunga chete nokuti nyaya yekutanga ndeyekutanga kutoti uyuwo ari kudyawo vanhu musapa vanzi handiti mukataura yekupiriodi yanhau yepamusoro yekuti wauroi wakombodza wakuramba uchienda wakunzi wapamusoro ndizvo wakatoti ndakaya kuti nauyu uzokwamadziri wakazitaura ndiwo ugezero paruware mupere mhepo yaunayo yakakura unozvisiza mhepo yaunayo iwo ndiwo varozitaura akana muchiroye munoroya mese asi ropa rako here asi iyoye ndiarutaura kuti ndikuroi wamwesa hapana munhu akapotaura kuti ndikuroya saka minyama yacho ndiyandondipa iye musa rweguru rana mai anga akaroorwa pamukozi gogo pamusoro kuenda kwakaita amai avo ini ndikutaura ndikutaura zvelife izvozvauri munhu mukuru hautaure zvisizvo izvo ndakaona nemaziso kutorako ndakaendesa amai ava vana vangu vairwara vakaendeswa kuhosipitari muhosipitari hatini muhosipitari baisisa apostoli izvozvo ndapinda muhosipitari madhokota akati vana vako havana hosha asi vane 2 days vasingaiba kwaakatarisa ndikoko ndikauya pamba ndikatora uyu ndikamuendesa kumba kwavo uyu kubva pandakaendesa uyu kumba kwavo hosha haina kupera ndikazoendesa mbasha kwazoendesa mbasha mwana wangu ini ndaane 4 years handisine mwana ari kurwara inini vasha handicharwari mazwa ini ndasingabvumi kugara mushopu mangu ba ndichiraramo 2 days nenhau yekuti uyu anga aripo
iyezvi ndaugara mushopu ndakasununguka nekuenda kwakaitani kuenda kwandakaendesa uyu nenhau yekuti uyu ndakatora munhu watete munhu watete munhu watete mumushama waning'ena wake awo muning'ena wake uyu ndakamuchengeta inini kubva standard kubva grade 1 kusvika grade 7 saka ndori kudza uyu kuti mwana munhu watete wakatorere munhu watete handisingazivi ndakatora ndisingazivi apapo ndipo ndakaita mistake ndakatora ndakangororawo ndisingazivi saka zvada muning'ena wake uyu iyeye ndakamuchengeta kubva standard kubva grade 1 kusvika grade 7 aroorwa akarwara kwaanga ari wakamuroora wacho wakazi dzokesaiwe kumba kwavo ndiwo unoziva chirwere chiri kurwarisa ani akauya kumba kwavo ndobva svika ibva afa muning'ena wake ndakachengetawo inini ndiri kutaura zviri live handisi kutaura zvechiprofiti handisi kutaura zvenyanga izvi zvemumaziso mangu zviri kuitika mumusha mangu ini kuendesa kwandakaita uyu mumusha mangu hamusisina hosha aiwa saka uya nedambudziko rino kuti uyu haana dhimoni rekudya vanhu mupere ina handina kutaura nyaya yekudya vanhu ina handina kutaura nyaya asi kuya munhu uyu nyaya yekuya vanhu handina kutaura ba ndiri kutaura nyaya yemagariro emumusha mangu ndiye aiwodzeresa urwere airoya so tinoita senge tiri kutadza kunzwanana Seul, garai pasi. Garai pasi. handiregi kuti vanoramba naye asi ndichasunga mikwa ndimunzwisisa wangu ndiri kunzwisisa kuti kuna tete asi inini ndichivheneka handiti mapinda matare kudai ndinotanga kutsvaga uroyi handitizvo ndabata mhepo yakaipa iri pamupere ndizvo amaifana kundibvunza kuti uyu mweya uyu mhepo yakaimbozi jambwe rakamira sei ndizvo mondibvunza kuti rakamira sei asi padare rekuti uyu mupere unganzi ungatsenge kana kuti kumuka usiku hakwete godokwi kuti kunyangwe mukaenda pachione-one kuona mupere kuti unobuda pachione-one pagirazi kunzi uyu mupere ungobuda usiku harinondirambira asi nauya ndingatsanangure ndeyekuti mupere unoda kugeiswa mhepo chindizwa mupere nobviswa munyama iwowa una kumira zvanaka bvuri riri pauri rakashata iyakazvi watinha ndi mupere raiswa kane ava wandipindiri havazivo wakakudira uye nedzake nyaya dzemusha make wamwe yotaura ndinodarira mafambiro nyaya dzake dzemusha dzaanofana kutogadzira nokuti ndariningisa ndorichechedza iwo mupere ugere mumatare wemupostori zvonse zvakuva zvinotondichenera ndakariningisa maoko ako hana kundichenera kudai munotaura zviri chokwadi kuti ndakadini ndizvozvo munonyasa kutaura ndakadini ndizvozvo hana kundichenera ndiri kuona rima taurai handisi kukupuma kana kukunongedzera ndiri kutsanangura gara wakatarisana neni kana uchitatsanangura ukaita uchitiza-tiza hazvibudi handinyanya hangu kupinda zvemumatara yabaya awa ndiwo wandikuudza kuno ndatoita kuperekedza ndizvozvona kuti dzidzo imhuri yako zvenaimwe haisi mhuri yakwe ingaa chipostori chinoti chimbogadzise zvinonetsa muziya kuchinamadzo ndinozigadzirisai ndatanga kukumbira kwandakabva ini haina kukumbira awa ndiwo watitunda kuenda ndikasiya madzimai achienda egara saka zvibatsirika kuti ndikutsanangurire Saka munoda here kuti mutsanangurirwe muzukuru inini ndiri kutaura manyatsopasa nyaya yamuri kutaura yekuti uyu akachena manyatsozizva hana dambudziko wakambozvizwawo here inini handisi kumborambirana nazvo but fosi yandafosa inini manyatsopazisa ndiye mwana asiri kuenda kwete hazvo but hauchinotaura chokwadi ngeyekuti isusu ticheneswe kuti tisapomerane mhosva uyu asati kuenda kwaakaita kwakakonzerwa neni hauchinotaura chokwadi inini ndisato kuenda kwaakaita kwakakonzerwa neni but nyaya yaindinetsa inini ngeyekuti patanga takagara isusu tatakagara zvakanaka manyatso but kuenda kwakazoita umwangu mushopu chaimoka kana dai muda ovheneka makabviswa mishonga ndipo ndeibvunza inini umwangu kuti mishonga yazobvepi murunyatsopa yo muri yega muri vairi pabarika aiwa ndatiri 4 mwezi wakapera kwenda vakaendere hatizivi saka ndizvoti muri kuona chauya tiri nyaya yekuti saka ndati kune nhau dzekumusha kwemurenda-rume dzinoda kutogadzira zineinewo zvoti utsvage zvemushonga uyu ndinofanira kubvunza mishonga iri mushopu nokuti uri murorwa shopu ndeyako here aiwa shopu handi yangu baba saka siya muridzi wemusha siya muridzi wemusha tsvagiridzi kukana zviri zvake
wafunzirewe ropa rako wadire kubvunza mwana wamai yako mwana wababa ako ndiye aigara aigara maasingarwariba isusu topinda motorwara saka muzukuru wakasiya waisa mishonga mushopu handina tingozi mishongamo handimbozivi tingozi mishongamo handisati ndatomboenda zvekushongamo kana tirikutofamba makambofambawo here vazukuru muchiya patinodada gogo pamusoro ndoti autaura hangu mazuva angu ekupedzesera akati tinonamata apostoli akati inini ndavakusiya apostoli tigadzirise musha wangu nehanzvadzi iri apa toda kugadzirisa musha nehanzvadzi ndikati unogadzirisa zviri zvekutsvaga mishonga yekugadzirawo imba yake yanga isiri mishonga yekura ndoda kugadzirisa musha unogadzira sei musha nehanzvadzi iwe uri musha mangu ini ndichinamata tinozogarisana sei uya ari kunyepa ndiri kunyepa zvakaita kuti titsvagirize tsvagurudzo dzamuri kureva mukwasha akauya nemwana ari muchechi achangozvarwa handisini ndakauya nemwana akauya nemwana mukwasha makauya kwandiri mukwasha matakasangana panhamo pabandu bavajoji mukati sekuru ndauyisa mhuri yangu iri kumba kwenyu muitewo zvamunoita vana wenyu vana vangu wapera mungozvionawo ini ndokupura ini ndozvipupurira mukati mwana wenyu akagara kumba akarwara ndikazoti mukwasha mwana uyu makandipe zvaari kurwara chindipai ndinorapisa mukati aiwa ndoita kupostori ndikati aiwa mukwasha imimi manje zvatakuita kwaari kwacho ijeri kusungwa because munhu muri kuuraya munhu mupenyu ndanzwa conservation yevanhu vari kutaura indafona handimaona ndikati mwana anofa uyu endesai mwana kuchipatara tikatora mwana tikaendesa kuchipatara mwana akararama izvo zvapo aform 1 ndopatakaenda kunoti mukwasha chibhadharayo school fees dzevana wenyu for maintenance because imimi hamusi kuda kumaintaina vana ndane foezi ndichichengeta vana wenyu ichida mudeme yekuti vana wenyu vaende kuchikoro saka apa paform 1 pakundiremera ini ndino maform 1 ari kuenda kuchikoro saka mukwasha ngachengete mhuri yake endai kumaintainance tete ndopakaenda kumaintainance ndiyo yavarwadza ndiyatichitsa pano tachengete vana vake inoona wake wairwa vadarira mambo ine rangu nderekuchenura vapere vari mumatare enyama iporo kutokana zvamaiudzwa atidei nazvo asi chandotsananga kuti uyu mwana hana uroni imimi motore mwaini mofambira zvokumusha kwani zvisineine avamba asi zviri zvokuti mupwere uyu ane uroi mukati nezvanza kwete kana aifamba achigadzira imba yake aigadzira imba kwete mishonga yeuroi anogadzira mumba make mandiri kugara ini ndiri ndofanira kugadzira uyu tezo aya ari kutaura nawe yekuti takaonana takataura nawe yomupwere akaenda kuchipatara anonyepa uyo anonyepa saka zvako zvautoona zvechokwadi anonyepa chero nhasi ndikada kupanda neumatare tinodzigadzika uyo anonyepa handina zuva iro ndakambogara naye munhamo mangu maoko ake hana kutenda nemishonga yakabata bhisimusi ane mishonga yake yakabata munotaura zvakanorwisana izwai gogo iwe uzi panogara mishonga dzako izwai nditauri inini kutaura kwandiri kuita kana ndakabata mishonga handifaniri kusvika pahondemba kana parodhi apa mwari andiuraya mwari aurai munhu anochenura mupwere kana ndakabata mishonga ini ndinoti maoko angu aya akasviba zvanza zvako mupwere hazvina kutena iwewe tiri kutaura nenyama zvinoda zvemweya mweya ndiyo unofanira ndiri kupanda dare rigere nyika dzimu pwere mweya kana inini ndiri kuziva kuti chiti kutototadza kugadzikana handifaniri kumbosvika parodhi apo pandafa ndiri kuziva kuti ndine ropa mwari handifaniri kusvika parodhi apo pandafa sipikirani miko mupwere handifaniri kusvika anoti kana achiita tunhu twake akaona kuti kwakuda kumubata anombomhanya kwamarangi temu ombobudazve hani mazona inowirirana vanhu vanyamunhu hawafaniri kuwirirana uda kuparadzanisa vana vanyamunhu wakavabereka uyo ane baba wakatenga here kana kuti wakaroora ndakatenga kana mumupepu makutenga mudzose handakatenga akatenga wakatengwa iwe uyo ari hauna rauchateerere hama dzako nekuti wakatengwa neuyu hauna kuroorwa Shuba, ngaombodzigama baba. Baba munoona tikauya padare aimbomira izvemunze baba ina ndowanzira kuti hazi kugarisika sandati handidi kudzikadzika hangu nematara kaonega ndingochenura pwere kana mauya kumatare terezvo hana kutena mamuna kana musina kugutsikana nedare raiti kuti atudare nepamberi wada kugutsikana ingozi yatozwa zvayaudzwa iwe batsiridzwa wobviswa imhepo iwe urinzwa iso bvuriro rakaberekeswa ishandiswa iwe
Kutoti mutukana uzwe muti zvamuudzwa isu toziva semutaura zvoti dzekwako nemushama wakarohwa zvasangana zvaita zviri atiteererai kuti kuhamba chako murume maiwirirana muchidanana imi uriwo pakati pemwoyo nhasi mapandukirana midzimu yaramba yazviramba midzimu yekwako yazviramba uri kunzwa kana nange uchizororwa uchiita imwe imba usazovige zviro pasi pedengo murume haisi hama yako simutaura korako ruri uchindikone kukuchenesa iyo raraka ndinambe ndichipetena zvangu nematare kudzingirana netsuro mubani eta sisi ndisununguro zvangu anoda kusunungurwa epatani iwe mupwere wako wanzi haasi kuenda kuakadzi auye tione kuti arikadza kuenda kunguvange swededza ruoko rwako pachimbo yako ndinaisetafea kuti chikutasaiomira newe ropa rako ndikuvakira teuro muda kuti andiputsa andipesanisiri asi ndinoda kuchenura matama gere ugogadzirwa iwe andorinzwa ugadzirwe nyoka yako ndizvo wakumbira murume wako kuti uende unokumbira kuchechi kuti ubomira ugadziriswe urapwe ndizvo andorinzwa nyoka yangu panotemwa iyakazve iwewe wacho ubatsiridzwe panyama yako handisi kutaura mupwere unoyo wachibatsiridzwa eta since maenda pronhurifewe pajupiter scientific identity release to trana maenda go before to Jupiter scientific identity iwe ndanomira chechi iwe ugadzirise zvinhu zvemushamako imana sekuru mofamba nevana venyama mozosangana mumapedzi labusira kutsikana budaida pane rimwe dare mozotira ndiri kutsanangura here ndiri muhera ina ndipoterere handiwanzodana kuti ndakatumwa kuti ndiyananise handidi izvozvo miri shonga hana uroyi mwana wababako asana kungobviswa edhandishi nyachide wapandukirwa nezvimwe zviratidzo zvawaitoona nemasako kudai ndikunyepa asi ubviswe mhepo iri pauri waizwa wana mwana wana chaiva watofoni kuziva kuti kuna mai tinoziva kuti vana varipo vanongozwa kubotswana titozivi nekwavari vana vake vaakabereka anenge achingozi ariko mwana wake ari kubotswana vati mwana iya kana kuziva kuti kuna mai kana kuziva haatozivi anozongouya kana kamwe Christmas inanobata humba maoko maoko wakumurambira asi wakamushandisa nguva yakareba eta sinzi alright regerwa edhanishima ndichaita mhiko dzangu haudi kubatana naye zvazi zviri nani kufushirwa pane kuti ndibatane naye chance asi wakavata naye ukabereka inguva yazvo zvichakanaka ididishima tichikuita ndiwa ndimabhosi ndabadhanishima ndakutenda vasikuru dare renyu rapera uye anodzaka nyaya dzaari kupengera dzaari kuziva nundira mutsime marapatsetsetse saka ndati anomira nehama yake haichadi kuti vanze nekuti aramba kana kumubata ruoko aramba kana kubata ruoko maita basa mbuya tatapesanirwa wapera wanga wakupera kupesana
Nokuti uyu ndiyo kababa mukuru, uyu ndiyo kababa mudiki. Ndoaudza kuti munopedzaniswa nemukwambo. Mukwambo uyu takamuziva tiri vana vadiki. But vana vanga vasiri kubhilivha, but iko zvino wazvinzwira. Wazvinzwa chero wakaenda pane umwe zvinongobuda the same nokuti zvimwe zvacho mukwashe takakura nayo. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.